Tuchile tose. Pecare. Muno zvakuda manje zvakuda kuti imimi pasamoni zvamakanyoresa muchiita imimi kuti muedze kutsanangura saka panyaya yacho iyoyo da kutanga ndimbobvunza mazwi pamunhu amukutaura nezvake tichipinda panyaya munhu amukutaura nezvake ndiye akagarapo ndiye kukwasha weyo nai ava ndatozvarava chisumuka uri pamberi pavo tanga wakwazisa unoziva mutupo wavo nekuti mukuwasha agare pachaiwo chinenatozvara chienda kugarapo ukwazitozvara vako uchiita kutaura chiyananise vana venyu gara yako aiwa sumuka zvako gara pamberi pachisatozvara vako gara pasi zvaunenaizo zviya wovakwazisa nomutupo wauti kunzwewo vamwe vanenge vari kugunun'una kumashuroku vaimba inoda kunzwa kuti wakwazisa tezvara nomutupo upi kwazwa ipiri aiwa zvanaka isumuka nemakurukota emapa pamusoro dzimire pamberi pedare rino rakamira kurorwa kwahanzadzi yangu yekwaikachitsa naamatini kumbukai nodawo pfuma yangu kubva kuna amatini kumbukai zvazvakanakira mauya pamberi pachangamiri kuya kuti muchinatso tsepenura mushe zvakanaka kuti mukuwasha wangu wamukutaura kuti ngauya pamberi pachangamiri ndokuda pfuma yangu mukuwasha wangu uya akatora mwana wangu kana gore rakati mukuwasha wangu zvakamira zvakadai vana vakati akabvisa zvakati changamiri vakubatsirei taurai tini pamusoro changamiri mukuwasha wangu watora hanzadzi yangu mugore 2001 kusvika pale zvinozvi chakandipa hapana akakwanisa kubvisa mbudzi nemachira chete kubva ipapo kusvika pale nhasi hanzadzi yangu akashaya hapana chimwe chinhu chaakakwanisa kundipa kusvika pale zvinozvi Akaita vana vangani nehanzvadzi 4 matakabvisa chini mbudzi nemachira mbudzi ngani 2 nemachira chete gumbezi rababa akabvisa rekai ndizvo zvekutaura ndizvo zvekutaura ndizvo zvakabvisa chete ndingade kubatsira nebaba mukuwasha wanyu kuti asvika pakubvisa izvozvo makamambolist here rinoitwa kana mwana akuorwa riya kuti munhu azive kuti pfuma yamukutaura pano maida pfuma inyakati yakati makamupa listi ndanga ndisati zvangu ndamupa listi panguva iyoyo yoreri nguva yevarungu saka angakwanisa kundipawo zvinhu zvipi izvozvo chete kusvika pari nhasi hapana chinhu chakakwanisa kundipa wakanga wakabvisa mbonani wakabvisa mbonani here netsvakirai kuno akabvisa zvinhu izvo akwete nekuti listi neruwana kawaonana nanzeze itaura kuti wakangoenda kunosungira mudzimai chete ndakanosungirira mudzimai asi kusungira mudzimai kazvinotanga kutenda ndizvo zvipachiwana kuti mbudzi ningi mbonano listi rakakaora unaro aya listi rakakanganisika anzi rakakanganisika listi handisi kuruwana asi wakangowapiwa zvavo listi panga pasina kupiwa saka kakwanisika chii ndopari kutsanangura kuti panyaya yelisti manje ako kuti direct list ndinaro handisina kunge ndainyorera hautauri uchidaro unotaura pamberi pachangamiri vakuda kuziva kuti vaerenese vana vavo unotaura uchitiwe listi naasina kupiwa so ndani ndizvo zvinokatiwo rakakanganisika ukanga waripiwa rakatadza kunyorwa rikachadzwa zvakawandisa ndizvo zvaunotaura kaizvo vanhu kuenderera mberi saka iwo uri kuti wakabvisa mbonano mutsvakirei kuno wakazvibvisa papi zvinhu izvo zvisina kunyorwa pasi nekuti roora rinonyorwa pasi abvisa mbonano $2 abvisa tsvakirai kuno dhora handi ndizvo
azobvisa jira azobvisa chii hazvisirizi here kune vanorodza vanhu hazvisirizi saka uzoona kuti wakabvisa zvakanyorwa papi kana usina kupiwa listi nekuti uyo ari kuti hauna kubvisa ndozotara tezvarako hanzi mbonanisa kuna hauna kubvisa ende chichokwadi tsvakirai kunombonana hauna kubvisa nokuti dai wakabvisa tsvakirai kunombonana dai vakachikupa listi vati wakazoya kusungira zviye zvokuti vanhu vanoteta kuti zvino mwana wedu hanga zvaride kumba kusikwara vobva vatambira zvavo vati pari kundinetsa manje mutongo ndepokuti baba hamukutaura imi mazwi ekuti uyu mukwasha wenyu ane vana 4 pavana 4 vainavo hanzvadzi yenyu achakazofa mwana wenyu haisi hanzvadzi yenyu mwana wenyu akazofa ane vana 4 kubva gore ramukutaura irovo makazongomutumira here munyaya kuti mutiwo munyaya ende unokudza mukwasha wangu kuti kuda pfuma pamusoro chengana ndakaendapo ndinini ndikasvika ndikati mukwasha inini ndauya munyai wako wewe akafa ndikaenda kwasapuku naye mukwasha tikasvika kwekwe takagara tichikurukura nemukwasha wakasvika paundudza mazve ekuti inini vana vangu kana varorwa navakwasha ndofanicha kupa pfuma yako ndofanira dzoka saka makuda pfuma vana vazororwa nomapinduro akandiita mukwasha andiri kubvunza kuti vana vazororwa here vazukuru venyu vazvo mutonga ari kuti pamakapindurwa nemukwasha kuti tukakoma nekubva magara kureva kuti makazvigamuchira kuti aiwa pfuma yedu ichazoya zvayo kana chii mwana vazukuru vangu vazororwa ndizvo vari kubvunza kuti vazororwa here vana vaye kuti muchiuya kudare manje kuda kuedza kubatirwa wozisiwa totsvaga pane nyaya kwete mazongofungwa kuti ndanochienda kudare uongo ndaona kuti periodi yacharebesa mukwasha achaibata zvavo hatingakutongeseka nekuti mukwasha ari kuzvinzwa mukwasha wanzwa mazwi akutara inini ndiri kuti pfuma yavo ndiri kugadzira une makore mangana uchigadzira ayo apa kugadzira kwanditaura ndikokuti apa baba wakandichininiwe tisangane kudare nimbomira wakadzi wako kwamurona lini 1985 mukadzi yeye ndizvo akafa rini akafa ndetinoitichipa kuda kubvisa kumakore ikawanda kuwanda kwemakore kutaura kuti kuwanda kwenguva makazinga paita stress nyaya yekuti vana vakredi vakasiyawo vari ndo vandakazi ndakudzingira nokuti vakasara tutuvana ndakushishana nenyaya yetuvana kuti tigone kuyaruka iwe inzwa nyaya iripo tikaenda kuchivanhu munhu akaenda akatora munhu nhasi handitika achitora munhu nhasi kumutizisa zvinoda nguva yakadii kuti aendese mbonano netsvakirai kuno watizisa munhu nhasi unofanira kutora nguva yakadii kuti uendese mbonano netsvakirai kuno hapatori nguva iwe wakazvitadza kusvika mukadzi akuda kunosungiwa ndobva waendesa machira ukati ndapedza kusvika munhu yazofa saka waya kutaura kuti ano hanzvadzi yangu yacho yakatiita sei yakatofa ndisina chandati ndacho waugara nawo kumba usati waroorera handisati ndichiri panyaya yekutotsvaga hausati waendesa mbonano netsvakirai kuno ateza ndikatotitarisiriwo ndichawedza zvinhu saka uri mbiri uri mbiri kozi matauro pamberi pachanyamiritaii akurakidza kuti unhu hwako humbiri unonakidza nekutora chite vana vevanhu usingakwanisi kuroora nozvikonzero akazosvika pakufa mukadzi wako kufa akanotonga nemwana akafa usina kubvira waroora usina kubvira waisa tsvakirai nemuno nokunate zvakavako nhasi nokubvunzwa futi nomutongo kumba wawinai kumba hausi kubvisa futi ukati haasati abvisirwa kana pfuma yacho ndichiri munzira uda kuti doti afe usati waroora ndizvobuda nyaya yetsvagirai nemunano kai ndingatendere kuti zvinhu izvozvo zvinofanira zvakaita sei zvakaenda asi panguva yandakaendesa zvinhu izvi ndodara kuti zvavanganga vachiri vadiki pandakaendesa zvinhu izvi apa ukuramba uchizvimira ukuramba uchizviroverera uyu murume yanga ari mwana mudiki pawakaroora apa atova murume mukuru achembera usati waroora
ukunzwa mazweni angari mudikiri zvitauroshuwa but iwewe kana udiki hwake anenze baba vamuridzi womukadzi weakafa uye namanje akuchembera usingabvisa pfuma ndozvikutaurwa nevatonga pakuti uri mbirimi umbirimi hwauya pakuti waunaye watofita uri kumira kuti afe nokuti munhu ukatora mwana wemunhu kufuma mangwana kuseni kana kuswera mangwana fana kutsvaga tsvakira kuno nembonana pokuzi munhu zvinetiro kunzi anofira anofuma akafa mumba saka ukabvisa tsvakira kuno nembonana zviva kuti maapamwe chete pfuma iwe yese zuva rimwe chete inenge yakuchitsvagwa apo nepapo but kana waunaye munhu makore mangani unaye 106 ona uku kuno chii 85 uku kwani 6 years futi tsvakira kuno nembonana hauna ndopatakudza pea kuti ubhuru hwako hwaipa yakunota bhuru kuenda kuzangaza vana vanhu chete iwe usingazobvisa pfuma wongochovha bhasikoro usingabhadhari gara zvakuchiti nomunhu chiti 9 months mababa kuti amai vake vanaye mudumbu amai vake vazopera mu9 months nomudumbu mwana wokuda kunzi wokuritirwa wokura kuti mazamu tamukaka wakutera mukaka iwe kutora mukaka womunhu chete une vana vangani nehanza dzeuyu vana 4 handi ndizvo hausati waroora pavana 4 mukuru ane makore mangani 23 atoroorwa kauyu kana kuroora atoroorwa iwo hausati waroora mukwasha wako hasati akupa mbonani ndizvozvo kwaungaidhimaigere usati waroora uzikuroora akurorewo oright wataura nyaya yekuti uri kutsvaga pfuma yeuyu uri kumupa rini kutsvaga kwako kwacho zvarini isusu hatitaure nyaya yekuti apa unotaura kuti ndiri kuvapa mombe kuswera mangwana tobata madhetsi panapa 1 week unenge waburitsa mombe iwe shamwari listi rake munhu wanga wamugadzirira here pepa rinotaura kuti uri kuda chii nekuti wati uri kuda pfuma chii chauri kuda kune uyu sinoda bepa kuno uitomba pepa iwe osara nebepa rako togona kuteera nyaya yako tora bhuku rako timboriona mutemo unotaura kuti munhu ukatora mwana uyu ukatora ari musikana kuno masungiro mukadzi haasungirwi kaviri mukunezvo mukadzi haasungirwi katatu mukadzi akaroorwa wamutora ari musikana mwana wemunhu pano zvinobviswa zvinoenda kuna amai zvinopa kuti vana vako iwe wakugara navo kavagare zvakanaka unenge watobvisa paamai izvozvo kuti kana akazobva ipapo asina kufa saizvozvi achienda kupa kwaanoenda kuroorwa haabvisiwe futi machi wanito saka uchinzi iwo ukatora mwana wemunhu anofanira kuti usungire zvinodiwa zvese zvopfuura mbudzi dzawakawapa machira yawakawapa amai vati mari yavo pamusoro yekusonesa wakawapa asikazvikuneka pari kuita mutauro nokuti hauna listi rawange wapiwa baba vari kutaura kuti hazvina kuuya ndopari kutinesa chete hameno listi tichabuda riri yako chinoitika ukatora vana vevanhu unofanira kuziva kuti dai anga ari mwana wako timbotaura nyaya yekuti mwana wako asvika atorwa nemunhu uyu asvika pakufa usina chawawana unonzwa sei aiwa taura kuti imba inzvera ndati ari mwana wako iwewe anova ndiye atorwawo asvika pakufa so pasina chawawana iwo unonzwa sei saka ukupa unoti pakaipa oright baba ava vati vakabvisa mbudzi nazvitendero handiti panapa ndikuona pane mbudzi todzibvisa handiti vakabvisa jira mati mari pamusoro pejira vakaisa zvese handiti saka taakubvisa izvi kutaura kuti papekeji yemasungiro atezi gumbeze vakabvisa futi tabvisa saka panapa atezara venyu vari kuti zvababa zvese zvinonzi zvinoenda kuna baba tikutaura palisti pai kunana gushi kunana dare kunana chii kusvika kusutu yavo pakanyorwa $500 ndo manyoro amakaita zvikanzi zvaamai zvese $600 pakanzi rusambo 1000 pakanzi masungiro
mombe masungiro makaendesa panzi pari kudiwa mombe masungiro, mukono wemasungiro pari kudiwa mombe dzedanga 4 makaita vana 4 handi ndizvo? Saka mombe dzedanga ingani nemombe yeumai 1 ndo manyorero aita tezvaraveri listi ravatipa panapa. Zvese zviri right. Saka magoverenga kuti mombe ingani idzi? Magoverenga kuti mombe ingani ire? Mombe dzipapo. Pane 4 dziripo, 4 addition. Poita yemasungiro 1, poita yeumai dzabva dzaita ngani? 6. Imi muda kubvisa ngani? Saka toti mawana 1 mombe from 1985 handi ndizvo? From 1985 it's almost 40 chakuti 30 almost 40 years. Tikasvika 2025 inenge ya 40 years. Panowanika mombe 1. Kutaura kuti 6 dzizopera panoda makore mangani munenge muchirwa penye? Aiwa dzinofamba zvodzi nokuti kushanda kwanga kurikwe panga panguva yewe zvakanutiwo mamirira zvakaita nzvimbo yakasiyiwa aiwa zvinokwanisa kufamba. Anoshaya atori vano vanhu zvinokwanisa kufamba. Mazozva ndiri kutaura anoshaya aite sei? Atore vana vevanhu. Endi isusu maonero ataita taona kuti manga mune ubhuru zvangachitaura kuti umbirimi nekuti hamaitadzawo kungoendesawo something chete kashomanani panongoti hamachiri andakaendesa zvakakwana. Panguva yandaishaya mandaishanda mapurazi asikaurema ndochokwadi chete mapurazi asikaurema ndatakabvinyirwa pasipetso kuti towana mari tenge mutasamuka tenge makubata ndinotamba tobatwa mari mukurima kwandakutoita izvi mapurazi asikaurema. Ya tu mazwi yako kuza kutaura mazwi yona mukati mumukanda mako pamberi pachangamiro kudara but tikataura mazwi kuti pangaito 14 kunodaro kuti 40 years kusamba ngakudini dai vanguti so kwasungira bai yokusukira nezvakaba yekudara wakwanisa kuvatewa vatumiro shoma toza kuora pe but kana wati usaka tizvako waya usavatore zvomwe zvavako vaona kunyarara kwako kuti kwakaipa angatipedzire nyaya yangu njani yakanaka saka isusu hatichatikwanisa kutaura mureo tinara tichitaura panyaya yanoadzii kuti changamiro uya kwavaita pamberi panati voya kuti vachene pamberi pachangamiro changamiro varipo havasati vakwanisa kutaura nyaya dzavo kana vangu vachinzwa asi zvatiri kutaura pana zvokuti nyaya iyi vaivaa vachangamiro yamaoko mari vachangamiro mureo nyaya yaii pakanaka unoona mukomana kumbukana zvazvinoita unonadzirwa unonadzirwa futi nawo uchatorwa nani wako wanidzidzisa ukakuita zizvo nevana kuti zvaswa ndechii wanidzidzisa patinetiensaroora nezvimwe zvese paya tiri kugadzira hwaro hwevana vedu kuti vasazowana matambudziko pai muupenyu andizvozvo endi rombo rakanaka afarira zvaitona tezvaravo kuti uchiri mupenyu ugare wambopedza dzimwe mhosva dzani dzopa vana raramo yakaita sei yakanaka wandikuziza endi pawatoti vana ita semunhu ane chido chokuti vana vagare chii uchaona pauchangopedza ipapa upenyu hwevana wako mutambo utambanuka so wandikuziza pane chinhu chabata pfuma yavo pane chinhu chabata chii neupenyu wavo wabata to make matters worse amai vacho vasina kuroorwa ivavo vari munhu saka vanovatungamirira nevana pakati hanitwabata saka kuvaka ukama naatezvara uyu mufa agone kutungamira vana vani kuti wawane uchifarwa cheupenyu hwakanaka wandikuziza wadzoka kumba usataisi zvemombe wani hit the ground running uchiziva kuti no ndandane mazuva akanyarara
ndanga nemazuva rekanditira anonzi zvakaita sei tsvaka izvi zvichizvida izvi haisi nyengwa kupuraza ipapapa pfuma inouya zvakanaka ndongoisa efoti handizvozvo kanzwa kuti kunze kana kwachena pana kuchena unodarika patasvikira ndopatochena kunze nayo ende waita vatu wapiwa zvirikudiwa kunze kwakatoti mbuu handizvozvo endakumba kuprioritize hatisi kuti kurasa kwauri kuita asi kugadzira nhaka yevana vako tuit ndoda kuona kuti unenge wasvika pari